ndine nhasi kuti varume kune muchinda unouya asi ndakamira muzozo raJohane Mubhabhatidzi ndatumwa nechiprofita chekukuudza kuti mugwagwa ngaururamiswe, nzira ngadzicheneswe, zuva rekuuya kwake risati rasvika. Ko mufundisi, nyaya dzekuuya kwake munodziona kupi? Mukaverenga Acts chapter 2, mutumwa achiona vadzidzi vakamira vakaringa Jesu vachienda nemumakore, anoti nhai machinda eJerusarema, makaringeiko? Nokuti wamaona achienda uyu achadzokazve, paenda napo ndo paachadzoka nazvo. Varume, mungatadza henyu kuzvitenda kune muchinda unodzoka, mungatadza henyu kuzvitenda kune mukomana unouya. Jesu weNazareta, nzira ngadzirurame asati asvika. Randauya pana naro rihombe, randauya pana naro nhasi handisi ndichifarigwa pana handisi iri iri rakaoma iri. Saka John ari kuti vakomana, nyaya yose andiri kuita iyi ndeyekuti mugadzire nzira dzenyu, nokuti shure kwangu kuno unouya. Vakomana, kana musa kuziva vaparidzi vechokwadi, ndiva naJohn Mubhabhatidzi anoti atendwa nevanhu. Vhesi 15 yati vakanga vachifungidzira kuti ndiye Kristu. Ndobva ati musafungidzira kuti ndiri Kristu nokuti ndagona kuparidza. Kuno unouya shure kwangu, rukanda rweshangu dzake handigone kurusunungura. Zvoreva kuti muparidzi wechokwadi anokutendeka kuna Kristu. Munopanzwa? Kana kune vafundisi vari pano, vaprofita vari pano, hama dzangu nyaya iri pano, hamusi vana Mwari, makatumwa kutendeka vanhu kuna Mwari. Unoziva pane dzimwe nguva zaunomira mberi kwechechiso woti madhimoni ese out, woona achiti rakata kuwa, wobva wafungidzira kuti ini ndinenge ndingatova ini. But tiri kuti seri kwamufundisi ngakutendwe chakatuma mufundisi, seri kwamuprofita ngakutendwe chakatuma muprofita. Kune unouya shure kwangu wandisingagoni kusunungura rukanda rwetsoka dzangu. Amen. Problem ende isu nokuti tiri vanhu, pfungwa dzedu ndedzevanhu. Nokubhabhiro kana kuti nzira dzaMwari hadzisi dzevanhu, nepfungwa dzakadzei. Kana mukazoona zvimwe zvinoitwa nevaprofita nevafundisi, problem haiti yavo ndeyenyu. Ini munoera, hamungatadze kumwiswa weti nemadika muitwa kushandiswa. Is why church pane nzira inofana kugadziriswa muchinda asati asvika. Chokwadi chandinoziva ndechekuti anouya. Zuva zvangu mungatibvunza handirizive, asi ndine chokwadi chekuti anouya. Bhaibheri rangu ndobva rati kudini? Zvino Raseu paakafa, akabva avigwa munzira inoenda Bheterehema Efrata. Ipapa pane nyaya baba. Mukaverenga iLuke chapter 2. Vachenjeri, Matthew chapter 2. Vachenjeri vemabvazuva vachiuya vanoda kunzwisisa kuti muponesi azvarwa kupi. Ndobva vapfuura nevaHerodhi papana. Ndobva vabvunza Herodhi zvikanzi ndipo here pazvarwa mambo pano? Akati pazvarwa mambo. Ndobva andobvunza vaprofita kuti ziya mambo wavaJudha anozvarirwepi? Zvikanzi zvakanyorwa zvichinzi iwe Bheterehema hausi mudiki munyika yaJudha, nokuti pauri pachabuda rudzi rukuru ruchatonga Israeri nekuratidza vanhu ruponeso. Manizwa here. Saka Raseu achifa, ndobva baba Jacob vaviga mukadzi wavo because wanga ari munzira vachienda kupi?
mubhetirohema ndokubva mimba yabvaza vari munzira ndokubva afa vari munzira inoindepi bhetirohema chiri chiprofita nokuti old testament mumvuri wezvakazadziswa nenew testament chiprofita inosokora kuti bhetirohema rinorevei rinoreva kuti the house of bread kana kuti imba yechingwa jesu vachiuya john chapter 6 vanoti ndiri chingwa cheupenyu munaopanzwa ndini chingwa cheupenyu anotenda kwandiri haangambofi asi achararama nekusingaperi saka kuviga racheu munzira inoita bhetirohema bhetirohema is just means the house of bread and the city of God saka achiuya muponesi ndo nzira yaachafamba nayo muponesi achapfuura nenzira iyoyo saka racheu waitirwa nyasha pawafira inzira inoindako mvura yekumwa ndini munaro shoko mufundisi nzira inoinda bhetirohema vakomana nyaya yekufa bhaibheri rangu rinondiudza Job chapter 14 munhu wakazarwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama panyika sure zvorati munhu wese mazuva ake akatotarwa mashoma asi anobva akapiwa muganhu waasingagone kudarika zvorati nyaya yekufa haina sabhuka haina purezidenti iweke kana munhu angabva vanotofa asi haisi problem nokuti munhu wese anotatai anofa but pakakosha yepanoi yako nzira yauchafa uchifamba yakananga kupi amen sure kana mufundisi wachona anoparidza asi anongofapo kufa tagara tichafa Romans chapter 10 35 ino munhu anofa kuri kuda kwenyama asi achararama kana achitenda pekufira ndo pane mubvunzo wangu zvamuchafa mhai ndati rodhi yenyama kapfeka yamuri kufamba inoenda nepi ndipeva musero ndibudisirei musero nhasi ndikakutomboifamba ipapa ndipeva musero musero kana pachaigo musero pamba pakadaisoko musero kwete uya wepiwe ndoda musero chaiwo chaiwo dirigirei musero chaiwo chaiwo tsanangurinyanyotsanangura paka regai ndiuya nemusero regai ndisanopedza uri kuwanikwa chechingaitere ndibatsirane nayo haikona kuwesta time muri panyika nokuti kamubvunza kuti yako nguva iveka breakdown umbotiudza kuti uri kumboita akakauya ii right kwane musero yechirugurugiti nguva inofana kuchengetedzwa nokuti ishomasa ndowaziwa pandaiparidza kwagorondzondo ndakangotaura sendikotamba ndichitipo panapa pana anoteerera ndakarwadziwa nokuti pasina mazuva mashoma ndakadzokera ndikandoviga zvemunhu aiva parufai kwabhangeri rangu ndongotenda kuti munhu ndaka atendeuka neranga ndaparidza ndongotenda wakupasa akatoitwa zvakanaka saka bhangeri rikaribatwe serious handina kuti pana anoteerera hake pano asi aripo chendoona ndimungoziva nechekuti havasi mufundisi asi uripo unoteerera handivira saka ribatisise bhangeri ukaritenda izvozvi rinokuyambura pandoda kuti ndisvike chechichizwa tereresa pandakuenda pakaipa ngadzimire sezetsuro nzeve so ndakutaura bhangeri panapa
izwa Johani zvaanotaura. Anoti unouya uyu uchatibhabhatidza ine moto nemweya mutsvene. Ini ndokubhabhatidza nemvura. Ipapa chibva watoziva ndopasiyaniswa Johani naJesu. Nokuti Johani anomirira priesthood yevanhu. Jesu anomirira upristita hwaMelchizedeki husina earthly origin. Saka vafundisi kunyange vakazozwa vanhu. But Jesu une imwe level yaari yakasiyana nevafundisi. Hamanizwa here. Unokubhabhatidza ina mweya mutsvene nemoto. Hapana kutombotaurwa mvura. Mapanzo zvanaka. Anyway. Ndipapendura. Iye vari kuuya. Ari kuuya akabata rusero mumaoko ake. Vari kure mukatosimukira muchanyogova zvibautara bana. Ari kuuya akabata rusero. Saka muchinda uyu paari kuuya. Pane chinhu chaari kuuya akaita. Anenge akabata rusero. Ndobva achaunganidza ziyo ozviisa murusero rwake. Opepeta. Zvakanaka achaisa mudura. Hundi achaisa kumoto. Zvotsva nemoto usingavhuni. Mabamba mapanzwa here. Saka vari kuparidza nyasha isu vafundisi. Iye kana wouya nyaya yake ndeyepamusero. Munaopanzwa imini. Vachaparidza kutendeuka isu vafundisi. Iye kana wouya haana nyaya dzekutendeuka. Izwai chechi. Ndoda kuudza ivhangeri rechokwadi. Jesu ngaaparidzwe. Vasati vamugamuchire vaponeswe. Bhaibheri rangu rinoti umambo hwekudenga Matthew 13 hwakafanana nerutava kana kuti neti inoti varedzi vehove vanongobata vachibata zvakanaka nezvakaipa mumvura. Kana vapuda kunze kwemvura vachasarudza matata vachita kwavo. Vachatora hove vachita kwacho. Mvura yakamiririra nyika. Varedzi vane rutava ndivo vafundisi nevaranda vaMwari. Vari kuparidza Jesu. Pati pavari kuparidza vatabata vanobatika dziri hove. Vatabata matatya mapurururu. Nyaya yekusarudza ise vafundisi. Nyaya yekusarudza inoitwa kana tabuda mumvura kunova kudenga kwete panyika ino. Chatadzisa vanhu kutendeuka. Vafundisi vari kusarudza nguva yekusarudza isati yakwana. Vaparidzi vari kusarudza nguva yekusarudza isati yakwana. Chechi chipatara chevatadzi. Hatina shuwa kuti murwere wese aenda kuchipatara anozoka apora. Vamwe vanotofirako kuchipatara vachida kurapwa. Ndo zvakaita chechi. Mukafungidzira kuti ine vari right chechi. Muchaparidza vhangeri rinodzinga vamwe. Regai masotsi aririmo. Regai zvidhakwa zvirimo. Regai mhope dzirimo. Nyaya yekusarudza isiye. Tinouya zvidhakwa. Ari kuuya mukomana akabata rusero. Ndobva achasarudza kuti hundi kwayo ziyo kwazo. Ndobva ndonetsanga nemamwe machechi iwaya. Vanemwe mitemo so. Mitemo yekuti uchinzwa sonya zonda wakumana kana kunamata kuchigozha panyika ino saka kudenga zviwe. Famba ifundisi. Zvino anenge akabata rusero. Osvika panzombe. Osvika muguta rekwanzombe. Akabata murusero. Zvino kana zvakamira zvakadai. Zvazvinongoreva. Zvinoreva kuti kune munda waMwari. Wakazarwa ziyo. Asi vanogadzira ziyo. Vanokuudzai kuti kana zvaita. Vanotora ziyo voisa mumasaga. Votora mupuro. Yopurwa. Ziyo zvopurwa. Ikoko kupura ikoko ndo kwandiri kuita. Ndiri kupura ziyo zvandiri kuita. Ndiri busy kupura ziyo zvandiri kuita. Saka vanenge vakabata mupini vachipura ziyo. Ndiri kutopura ziyo zvandiri kuita panapa. Zvino kana zvanaka. Iye unosvika woti zvanyatsopurwa.
zarukwa. Mfundisi mire makaita basa. Makapura sagare nyika. Zvinenge zvakaraiti. Ndipe hero kuno. Vobva vatora zviyo zvavo. Vobva vazviti murusero pfera. NdiJehovha mweya waMwari watondibata so. NdiJehovha. Voti vakamira ende ndikuyazoona vakamira. Kuyazofefetera mhepo. Vakamira Jesu weNazareta. Nerusero rwavo maoko avo. Vasvika vopepeta. Ndaona vachiti pfe. Vakati amusati mapanzwa ini. Ndikaendera kuti hama dzangu idzi. Ndiye Jesu wandoparisa uyu. Ane nyasha dzakawanda asi pane zuva raasina negotiation. Vakamira zvavo Mwari wangu. Fundisimire vakaita basa makapura. Chindipai ndiseparate zviyo nehundi. Ndivo zvavavo pfe. Hamuna kupanzwa zvakanaka na. Saka musagari nezviyo. Zvakapurwa ndomuna vamudzikoni. Ndomuna vamufundisi. Ndomuna vamupostori. Ndomuna nhingi nanhingi. Ndinotenga Mwari kuti musagara purwa zviyo tose tirimo. Ene ndinotenga Mwari kuti murusero rwavo tose tidapinda. But pane nyaya inondirwadza yekuti vamwe pakazi pfe. Zviyo hazvina weight yakafanana nehundi. Hundi inotopeperetswa nemhepo. Inotobuda yoga. Zviyo zvosara. Mwari ndonamata kuti panzombe hapana hundi dzakawanda. Dai umambo hwaMwari hwagamuchirika panzombe. Tawanawo nzvimbo mumusero waJehovha. Tawanawo nzvimbo mumusero waMwari. Nokuti patapepetwa. Ichokwadi mhai mune bhachi. Asi patapepetwa. Taona yeti yasara uno. Jesu ngavatende. Ngati Jesu ngavatende. Akautaura navamupostori. Vanosvikirwa nengoni. Dzika dzinopopota. Kana dzadzikira pavari. Ukavanza vachiti heri yazabhirona. Unoziva kuti denga riri pavari. Ndinodaona vapepetwa vakabata simbo yavo. Ndikaona pfe. Panzi pfe. Ndaona simbo yasara musi. Ikavariti. Ngati Jesu ngaatendwe nguva ichiripo. Jesu ngaatendwe nguva ichiripo. Pane zuva rinouyanikani. Richapepetwa vanhu murusero. Amen. Akananzikwa. Amen. Akananzikwa. Ndapedza. Gadziriro ngadziitwe. Ndoda kuti ina ndichadura machikati ngasimuke. Vanogona kusimuka ingosimuka ndinamate. Ndinamate noupenyu hwechipfuuri. Asi ndoda kuti dai Mwari wekudenga vatibatsira. Dai Mwari wekudenga vatibatsira. Mukana uchiripo wevanoda kutenga. Kana uchiripo wanda kugamuchira Kristu. Paulo anoti ngwarirai nekuti mazuva acho akaipa. Zvotoda vanoita Mwari rutidziro rwavo nebako ravo kuti vachengete. Tizirai kwaari ndingarukwa. Tizirai kwaari Jesu. Wakafa akavhura maoko. Achiti auya wese auya ngaapinde anogamuchira. Zvino ndoda kunamata. Kuti vhangeri rino riwane kugamuchirika mumwoyo yenyu. Vari pano timufundisi tabviswa. Asi izvi zvokutendeuka izvi zvakaoma. Hazviitwe nesimba rako zvoda simba raMwari. Vachakubatsira kuti zvigoneke. Ngosimudzai maoko enyu muri ipapo ndinamata. Mwari wangu, ponesi wangu Jesu Kristu. Ndokutengai nokuda kwenyasha dzenyu. Open us.